Nhasi patanga tichitenderera tiri muguta reHarare tadarika nepane imwe community inogara vanhu vakawanda, vanhu vanogona kusvika 120 vakuru nevadiki. Aiwa, tichinzwawo nyaya dzavo dzakasiyana siyana. Pari zvino takurukura nemusikana anonzi iye patience officer ane makore 30 ekuberekwa, uyo ane dambudziko raainaro pamwe nemunin'ina nehanzvadzi yake. Ngatinzwei achitaura. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, aiwa, idambudziko rinenge rawira tese. Isu semhuri yeZimbabwe kana tichiuya kudai tinenge tichiti aiwa, ngatibatsiranei, ngatiwanikwe tiri tinovhura mwoyo yedu kubatsirana nehama dzedu. Pari zvino ndakagara pamwe chete nehanzvadzi atoda kuti tinge tinokurukura navo, tinzwe kuti chii chakavavinzawo pano uye matambudziko avanosangana nawo ndeapi. Vatete makadi yenyu? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Zita rangu munonzi Patience, apa ndine makore 30. Mune 30 years. Alright. Panapa ndiri kuona takagara nevana. Vana ava vana vani? Vana vamai vangu. Oi, kureva kuti munin'ina wenyu? Munin'ina nehanzvadzi. Handiti? Alright. Maane makore mangani muchigara pano? Pane makore ndinenge ndati 2 years apa ndinenge chiri 3 manje. Alright. Chii chakaita kuti munge muri munozouya kuzogara pano? Inyaya yekuti unenge usinawo chekurarama nacho, saka unongoiti pamwe ndikanotsvaga ndowanawo chimwe chinhu chinoita kuti ndiraramewo. Alright. Vana saka munovachengeta sei muri pano? Vana unenge uchingoti ukatsvaga kungofambawo wakadai unogona kuona zvigubhu zvakangoraswa, chako kungonhonga woita se woya woisapo ungotengeserawo vamwe wotowanawo mari woita se wotoraramawo zvakadaro. Alright. Saka vana vari kuenda kuchikoro? Vana havakwanisi kuenda nekuti mari yacho inenge iri shoma, saka haugoni kuti woti uri kuda kudya, uri kuda kuti uzoona hembe dzekuti vapfeka vana vacho, kuti vafamba vasina kupfeka futi hazviiti, saka mari haizokwanire zvese kuti uzviwane. Alright. Nevana mane 2 years muchigara pano? Tichigara navo. Vabereki varipi? Vabereki vakashaya. Vakashayika. Saka imimi ndimunotochengeta vana? Ndinotora amai vacho nababa vacho zvese. Alright. Nderupi rubatsiro rwamungati munoda kune ano vakateerera angada kubatsira? Vanenge vagona pekugara pacho nechikafu zvese nekuendesa vana vacho kuchikoro zvinenge zvakatonaka. Nokuti unogona kuti wakabva panapo wane pamba pekuti unonyatsogara, wobva wazowana hembe dzevana kana chimwe chinhu chekuti unoita uchiita se munochinjana nevana kuti imi muchiitai ichi tichingorarama tichidai tine pekugara pakanaka. Imi mambonitaurira mukati mune condition yamunorarama nayo. Chii chakaitika? Makazvarwa mune disability here kana kuti? Disability yakazouya zvokuti dai ndakakwanisa kuwana fees ipapo ndakabatsirika, nokuti ndakangorova scorpion chibva ndakuita se ndangoita disability. Saka zvodai ndakatomboenda kucity-med vamwe vambondibatsira asi unoona zvari zvekubatsira vamwe vanogona kusvika pakutozoshaya mari yacho yekuti varamba vachikubatsira dai yakatopera disability. Saka mane nguva yakareba sei? Apa ndane makore rinenge 5 years. 5 years. Hey. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira dambudziko riri panapa. Tine vana. Vana vane makore mangani? Vana vane 3 years. 3 years. 2 years atakagara nero rege 3. Muri nawo panapa? Ndinawo. Alright, regai timbokurukura nawo. Esi yasikana, makati simba here? Asipo. Mutaurisa handiti? Zita renyu munonzani? Nonzi Paida Manyama. Nemakore mangani Paida? Ndine 12. 12 years. Kuchikoro wakagumisira kuenda grade ani? Wagumisira kuenda grade 5. Grade 5. Wane nguva yakareba sei usiri kuenda kuchikoro izvo? Ndagarisa. Hauchatoziva. Alright. Zvishuwo zvemwoyo wako ndezvipi? Ndoda kuti ndibhadharwe school fees ndovanoenda kuchikoro. Uchiendawo nemauniform akanaka nemabhegi. Uchiendawo kuchikoro sezvinongoitawo vamwe vana. Yes, shamwari. Wakadi? Ribo. Unonzani? Utaurisa handiti? Kelvin Manyame. Kelvin Manyame, une makore mangani? 8. 8 years. Kuchikoro wakamboenda? Wakagumira grade ani? 2. Grade 2. Alright. Uchiri kuziva kuti wakapesa kuenda kugore ripi? Aiwa. Wane ndezvipi zvaunodawo shamwari yangu? Kuti wanewo pekugara nekuenda kuchikoro. Alright. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira mhuri iri panapa iri kuchema kwamuri
kuti kune vanokwanisa kubatsira tinge tiri tinobatsirana navo kuitira kuti upenyu hwevana hunge huri hunoreruka, hunge huri hunoitawo zvakanaka, ramangwana revana ringe riri rinojeka. Aiwa, mazviita zvenyu vatete nekuti pamukana wekukurukura nemi. Nemo tinotenda nekuuya muchitaurawo nesu. Aiwa, tinotenda. Kuna vose vanoda kubatsirana naPatience, ofisi uyo anogara nomunin'ina wake nehanzvadzi yake pasango, aiwa, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana navo. Aiwa, tichitenda kuti mhuri yeZimbabwe tichabatsirana navo zvikuru sei kuti tinge tiri tinovabvisa muurombo hwakadai, mukutambudzika kwakadai. From Uncle Saint neScientific Crew tichiti much love.